Pane bhazi rinonzi Passion Link Coaches Raita Accident rakasenga mamembers eZCC vachibva kumusangano kumbungu. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe and to share kuti video rifambe. At least pa accident iyi hapana afa, asi pangoitika ma injuries. We are hoping kuti hapana anozofira kuchipatara kwaendewa nevanhu vacho. Okay guys, so this bus ranga radarika kunana nyika uko richienda kwaMutare. The driver avoided a truck ndobva radona. Pa social media vazhinji vari kuti hatisi kuti chii kana kuti chii, asi makambozvionawo here kuti pese panoitika musangano ZCC kunofanira kutodona bhazi. Kune rimwe zve rakadonha kuZCC yeku-South Africa, vanhu vakafa, kukaita 1 survivor and 9 missing, 45 died pascene. Vamwe ndo vari kuti kuma operators emabhazi musatombohaisire vanhu veZCC mabhazi munguva yavanoenda kumusangano because inotori loss. Pane zvinoitika chete kumabhazi avo. Okay guys, so please do leave your comments on what you think. Kuti pane link here pama accidents aya nemusangano, kana kuti maroads edu anenge ashata or the drivers are also tired nekurara muroad. Ameno guys, what do you think about what is happening ku ZCC nemusangano yavo?